Ngokuthi mana baba na mengo. Mandi fata pasi nekudenga nawo ngani chopa Jehova Amen. Kristu. Amen. Ndinenzi mwana wechikoro avunesi mfana mudukuduka asinganyazisi. Saita ndakwenda kumberi mberi ko. Unaona mberi mberi? Ndizao zvematomba yakunokuwa. Ne iyo. Ne apa iyo. Utana kuchikura kudai akakuroera akakuuraya mcheni. Ah kana. Amunyuri. Miri. Kwakanya mfranya. Bani kwa mafa kwakanya mfranya. Na. Tá bom. Chimurosana zvakanaka chivasikana. Vanhu venyu kandiwa moda kumhoresana navo. Ayo, ndakuda nezvekuitira mangwani. Ayo. Saka ndati tinyase kuuya pari pamukova because takapuwa pasuru dzakoko. Makadini? Mandizi here gogo? Oh, ko musikana akazouya? Mwana wenyu? Mai vemwana yakana kuya. Vana kana kuuya. Saka hapana ari kuziva kana kuti vanowanikwa kupi? Kana idea kuti vakafamba nekupi? Kana. Vanhu vakatombozama kutarisa maFacebook kana. Vanonzi ani zita rake tipe vamwe timboritaura. Iye anonzi Marita. Marita ani? Marita Paratemwa. Marita Paratemwa. Amakore mangani? Ndichizivini but ndo 89. Wagoma sera sei? 89. 89. Chona munhu asingandingi. Hanzi? Munhu asingandivingi. Ndo 89. Chira manherano. Idi kuti ndiona sekuti mupenyere. Nanda kumunda. Pane vamwe vanomborova asi vanotombowanikwa pakuyana. Ameno maybe kana kwana na UK wokusina anomuziva. Kuti wakawana mari yekuti abva aenda ku UK. Matani dzokera kumangwana pane mama aripo. Sata tangoinga muriwo chete. Marita Paratemwa. Zvakanaka. Susatana nezvinhu. Skanzi nevanhu vazhinji gogoda kuvablessa toite sei inasati yasotoona kuti zvimwe zvacho zvimwe. Saka ukatozoti manje kuti vakazotora zvimwe vakaenda nazvo zvimwe dangodzisa zvese todza zvozvo nyema grocery yapera. Saka apa zvamuri kuona apa guys uya pamashura paona. Zvamuri kuona? Zvooneka. Magombezi edu atikuda kunovata isusu manje tikuta titira unokemba pari kuda kuvakwa pacho. Saka mvura imba haisi kunaya mvura ere gogwe? Haisi kunaya mvura? Kwakudona akarorera kudona kuti aidona. Kudona kupi manje? Naya ndikudona iwe kuti kudona. Hanzi? Iwe vano imanje moti kubvinza. Ndinongona ngaro kudenga racho ku. Nyongotarisa denga racho nyongora kaita langa leo. Inobvinza yakaliwa nemombe. Oh. Anyway, gogo. Gogo achira ndiwo moseka. Ngati mbona ndatangana iri because andizivi kuti Kana medi chere. Baba ndiwana medu. Ngati mbona tumakapuwe. Icho. Chaketi baba dzedzi. Chaketi lulu uye isimuketi mbi. Kulo zvikuita sei tishona. Mukei gogo. Handikoni zvokutaura chiro chichoni. Andefunga ifupi yana mengo. Vasatikira. Ndeseka ndifeke. Pinze umgogo.
Icho ichi Direzi. wotaresha Yakabhachi. maifana kutanga mapfeka dhirezi chibvisai aiwa rakanaka vobvisei titange taisa pamusoro mangwana ndoenda Zambia Ndikana ngure. Nditana ngure. Ndisana ngure ndikhulumule. Ya. Mudai oh Jesus mudai so pamusoro Alright. mudai handi zvababa zvadedi tiri kuda kwa Sorry gira zenu. Ma tina wane nzara shua. Atonesa kwa mani. hauchioni manje Ya. Jesus roverera pamusoro roverera pamusoro bachiro Ya. kakadu unozodei jika Ya. iwe kadi Ya. ndakatione iwe bhebi uya pano uoneka nemusikana hazvizozi zvobvekwa sei manje tibatsireiwo chodai Aiyo. chii Unodai o. unodini zvodai zvodini Zvemukati. idhirezi chine idhirezi timboona pamusoro kuti munodini uyai mubatsire kupfekedza tichiona zvimwe izve itopu iyi yemusikana uyai mubatei mikiko wow akakadzirisa obvisairi mutiisei toni shamwari chakanaka zvose zvakanaka imboisai pamusoro toni isai tione Aiwa zvakanaka. iri ndirenyi Ndira gogoro. ndira uyu Ndira gogo. ndira gogo Ndira gogo erakurisa. ndirenyi chibatai Sipfeka zvako. musagova gogo ndezvenyu Aiwa avagovi va. Aya vane gova. Gova ne hama here. Havana hama va. juzi Vana dzakapera nekufa. woneka nejuzi baba Ya. mboisa pamusoro Ya. iri dzezi Ndira gogo. Hey. Ya. wawa itisheti yemusikana ichiuhwawo kadzesi mwana dzezi yemusikana unonzwa sei iwe wakufara gaisita sentirini ndiri kupuwa Aya taure zvinongofadza shuwa. iri futi dhirezi gaisi dzva Gogo. Gogo. Kumesanganiseni konesa vaduku. ndakapuwa nemunhu kuti akupei nandimuzivi Haiwa ka. Ndingamziti haiwa vaduku vaisiwa veganhuwo. Vachaduku vaisiwa mogani. honda Akuchena tokuziva. juziya wachena awapinza Gogo. Gogo. wow andimijeta Gogo. wow vanokufilai Iya. vanokutesei gogo vanokufilai Nganduraisa. Vanokufila ndimuraiwa. Mbuya vakana vanongachigwaza. asi ngavandiurai havo Vandiurai zvavo. yai kuti batsire kudzikisa zvinhu asikana Alright. zvimwe zvaidambuka dambuka mazowe zvaya Kutarisa zvavo ne. ndiani Wai kama wazere makombo yaro.
ndafara zvikuru. Hapana kufara kwedarika pa. Mwari kwamborera. Mwedzere makore. Baba ari kudenga. Ndiyo mufudzi wedu. Ndiyo kukomborera wedu. Ndiyo titungamirira nhasi pari panyika. Hakuna zvanotitira Mwari ndiyo mufudzi. Ndiyo mukomborera. Zvirizei? Kumba ile ukoko amaparwa munyeyekera Munokonera pamberi apo. Munokonera pamberi ivo mukatifarira Amen. Ndokutenda mana baba nana meyangu. Mandifadza pasi nekudenga nawo Mwari Jehovha Amen. Kristu. Ndinotenda maSomalia ndibatsira. Masomalia. ndiri kutenda wani. Kuti maSomalia. Mashamalienzi. Manuko. Mashamalienzi. Mashomerezi. Amen. Ndinenzi mwana wechikoro Vunesi, mufana mudukuduku asinganyadzisi. Saita guys tasvika kwachireya. I think ndofunga nawo ichiri kutika kuti vamwe vachiri pending nenyaya dzekwababa Ruva vanenge vavaona kwavanenge vavaona ikoko. Please let us know. Vana Sabhu kuti ambotaura navo nefamily yese ana baba Ruva tataura navo zvakare nana Grey. It seems as if vanoziva munhu wavo kuti ndo maitikira vanombozviitwa kana maybe zvambovabata. I don't know. Saka tingonamata kuti vave vari safe kwavari ikoko, vasasangana nezvimhinga mupini vachifamba. Ndo prayer yedu. Asi vanenge vavaonawo kana muchikwanisa kuvapa transport kuti vasvike kwavari kuinda, munongovakwidzawo vari kuenda kwachivi ndo kwavari kuenda. Kunoku sitadzoka kwachireya kuti tipese basa redu ratikambotangarira. Saka nenyaya yemamovements takuaffectika kuti project dzedu dzinge china mberi. Saka tiri kunoku maybe for the next 2 weeks we will see kuti zvinofamba sei. Handiti izvozvo. Matenda nekubatsira kwamuri kuita muchembere dzedu idzi dziri kutambura muno. Ndakamira zaSabhu kumatemangwe. Tinokutendai zvikuru kuti dai zvaramba zvakadaro. Nokuti batisimudzira zvimwe zvokutotika tikuwa kusununguka kufara. Mwari ngavakuitirei nyasha. Ndafara kana pandakazoona meyangu nabobongo. Ndinambofara izvozvo. Nhasi ndafara kudarikapo.